muri sei. Zita rangu semazuva ese Uncle Saint, the only Zim uncle. So inzwa nasi tiri kunoku ku Marondera. Ya, tiri Marondera. Mandiri kuti timboita inonzi scouting. Dau scouta talent, handiti. Dau scouta talent. So zvatiri kuita ndezvekudaiwo. Ini ndikawana munhu anorowa ngoma zvekudaro handisi kumusiya. Ndichabva ndatoti take naye kusvika tamusvitsa kunosvitswa vamwe, handiti. So tiri sekuzwa kwenyu tiri kufamba neinonzi Youth Spotlight. Youth Spotlight zvichireva kuti zvoni mayouth vane matarenda akasiyana-siyana vari kuda kupiwa mukana. So ndo mukana watiri kufamba nawo tichivapa. Zvatinoziva ndezvekuti kunzoko kune talent rakasiyana-siyana. So panapa ndamira namukoma wangu andinawo panapa. My brother, zvisese? Mushe yoda muri sei? Mushe. Ari sei ma runnings? Ndinani zvangu muri sei? Ungodaro. Izvozvo. Kuno kwatiri ndekupi? Panapa specifically panonzi pachi? Panapa panonzi panyamenche Tombo Range. Alright. Marondera. So ndazva kuti mimi paka munomhanya mangoma zvekudaro. Vamondaro bandongozamawo ndongona ogarira maredhos bata. Yeah. Musical ndichokwadi toshipo chatu. Ndo chenyu chamuinacho. Aiwa tisi kuda kupedza nguva mukana watouya kudai zvika. Regai tibve tatodi tatoshandisa mutombowaradza zvamuinazvo. Marede rechi baba? Ready bo, ready ndari. Yaman. Watch out again, Junior. Lozakandati uripononzwa kufara usipo ndotadza kurara ndatozvipira ndichambonyara epinda kuona mama vako namudhara nekuti dai waisiva zvandinokudzwira ndiwa ndiwe wandinoraramira ndatozvipira usazondira mba dai waisiva zvandinokudzwira ndiwa ndiwe wandinoraramira ndatozvipira usazondira runako rwako rinondityisa nonzwa kudzirwa panondihakari kundityisa chimbondodza shuwa kasi wakandityisa madera ndinokuita zvakundityisa asi rudo rwangu rwese nokuvimbisa love very real handifana kutambisa chirevo chedu tofanira kuchizadzisa vava vane dakanetse tofanira kuvanyadzisa nekuti dai waisiva zvandinokudzwira ndiwa ndiwe wandinoraramira ndatozvipira usazondira mba dai waisiva zvandinokudzwira ndiwa ndiwe wandinoraramira ndatozvipira hanzi ndati ngoma imeshani vandoda kukomplita handina nguva yekukomplita ndaona vamwe vanoda kunyambita manje isusu sandizvo zvatinoita nekuti chandoda chekuti vanhu vafare handina mundo kumagitari varipo vada kuti nherengedza vanyari tisiye titandari dada ayati ngoma dzona yakunge mafaiti tapinda machina emawaiti toshanda day and night tipinde paspotlight. Watch it now. Respect yourself. That's it. Big up to yourself. So chimbonatsotiudza Junior wazvanga rini zvemangoma ende muri kuitei nemangoma mudani? Music ngoti kuno kwatogarawo hakuna promotion yakanyanya but tingori malocal studios datinawo saka ingori music yelocal techingoti tikaenda maclubs atinoenda nekumwe mavenues etongorowo mashow edu tingorekodhawo malocal studios like kune F1 kuna nonzi Golden Music, kune Mr Flex inonzi Endless Music. Matuzi rachimborovera. Sa makatomborova here manhamba akatopisa muno mulocal? Mulocal tine masongs anotopisa zvekutodaro antozikanwa mazhinji. Handiti? Ende mamwe acho tiri paYouTube tinochiromona secharipo. SaYouTube channel yenyu yakadzii? Haina under YouTube channel but ndine masong first song ndanga YouTube. Saka ndine macollaborate nerwana saka ndianizo aizokukanda zvacho but akakanda ne akaisa zita ravo ranonzi Junior Gaza ndoma. Alright, so guys, ndofunga mamunzwa Junior Gaza hatisi kuda kuita nhoroondo dzakawanda. Imimi ndimuchandiudza kuti zvoni Junior Gaza from Marondera zvauya paspotlight tomupusha here toita sei naye. Imimi kucomment section ndimuchatiudza kuti toita sei naye
Mudhara tomboti mawana mukana wekuenda kumastudios ekumusoro mungadai Mudhara? Ndo zvanditoshuvira kukura kubva kare. Handiti zvokuti mukaoenda kumastudio ekumusoro moda kuenda kupi nekeriye yemizi? Music kukura kutitoshuvira kuenda fabusi. Music ndine yakawanda ndatombogadzira music but macho handikwanisa kuirekodha. Vanhu vachoti hai aidi kurekodha kunoku, vamwe vacho vanogona isina. Alright. Saka music ndotoshuvira kuenda mberi music. Ndeupi producer wamoda kushanda naye mukawandirwa mukana kuti producer ndoda nhingini? Andinoda kuda kushanda na Oskid notina IRT Hot Property. Alright. Muruda IRT na Oskid. Ndoona nema readings andinosenza. Amunonatsoonzwa kuti apa aiwa ndofunga vari kuzvinzwa nditi vari kuzinzwa maproducer. Ndakusikautira inzwa maproducer. Big up yourself Oskid handiti. Hot Property, big up yourself. Ndofunga ndakuwandirai talent panapa iye ina marondera. Aiwa Mudhara ameno ndokugarira ndokwairi mumbotry mumbo handiti kuitira kuti wangoziva inzwa ika vana kupractice ndiri kutonga wakandira chi angu maridhima ndinawe. Vatanga mbonzwa mbichani. What do you watch it now? And the boys down. Ndibatsirei wokutsvaga baby. Ndiri kutsvaga baby. Ndibatsirei wokutsvaga baby. Ngazamise ndikati naye amana. Amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti amana. Zera rangu ndisina musikana, zera rangu inini ndisina musikana. Ndikati naye amana. Amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti zvanyanya. Zera rangu yo. Big up yourself. What do you watch now again? GF again, Junior. Passport light and Ndibatsirei wokutsvaga baby. Ndiri kutsvaga baby. Ndibatsirei wokutsvaga baby. Ngazamise ndikati naye amana. Amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti amana. Zera rangu ndisina musikana, zera rangu inini ndisina musikana. Naye amana. Amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti zvanyanya. Zera rangu ndisati ndawana, vamwe vangu vese vatova nevana. Ndakatanga ndichitodanana naMandisa, asi hameno munhu akazomumitisa. Ndikazi ndingatova naMelisa, asi akazotiza atenda kuchitumbwiza. Vaya pandanga ndava kudanana naTari, aindistresa chingondikumbira mari. Ndikazi ngendatobva mwana Vhai, nekuzonzwa kuti ari kudanana naVhai, saka naye amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti amana. Zera rangu ndisina musikana, zera rangu inini ndisina musikana. Ati naye amana. Ndibatsirei kutsvaga musikana nekuti zvanyanya. Zera rangu ndisati ndawana, vamwe vangu vese vatova nevana. Asi chakaita kundiramba nenakero, akandibresa ndikarara mumasero. Izvezvi ndiri kutotebva Mudhara mapero. Vakandivimbisa vanoda kundipa shero, nekuti Kamelo akazoita chimero. Chiwavu Mujuma akambondirwa nanero. Apaosha Nteu ndakwa nechateu. Tsvaga akanaka chaiyo ndibatsireiwo ndati naye amana. Tsvaga musikana. Big up yourself. My youth. Big up yourself. Spotlight murupedza. So onaika inonzi pure talent, that is it. So today I'm here in Marondera. This is where pandasangana na Junior Gaza, that is it. Aiwa vanopedza zvamai manjeka maproducer ndakusikautirai kuti ari mwati Oskid handi Oskid inzwaka ari pamukomana chaita kumeka sure kuti chasvika kwaari handiti rega tingopai 100 mukakuvharisa handiti timusiye mukomana timboona kuti zoni wagwana. So Mudhara imimi kurunzi maiswa paspotlight manzi takuda kupromota ichaizvo mati moda kuurwa na Oskid kopa mavideos mavideos kurongo pangu da sub
Paruda Saparo pezi. Eh. Sakuma video lakini kuri movie Sap. cheche. Sapu ndio kunoku. Aso Sapu marondera. ndio ndio maronda kuno kwa. Ndio marondera. Sapu ndio kuno Swiss. Aiwa. Chimbo batray. Hardcore. Yeah. Alright. Yeah, man. We watch it now. Hero again. And Junior. Is where we do once. They got it. Junior, that's pick up and Simbo. DJ, the very Jim boy in Bachimbo. We watch it now. When it's good for a Simbo. And I need an Mangoma. Say Urimbo is watching your aditi. Chirkuto Nora Parkata Bamufiriti. Ababa Ngoma Tisuariti. Vengoma iti. Terera mapanchila inti. Ngoma Zakatira. Andimbo Fandamira. Mafanzi Akatondimirira. When it's when the Chirira. Ha? Achina mira, ito taibo ni shainira. We're watching now, degree down. Ribot to the bone. We're watching now, now, puta. Ango se move on, puta, ribot top, degree down. Yo, God, not it, back to the bone. We're watching now, no, punta. And this ability that I get to aim that the daddy sakana to Zimoko to the Tarisan. And then I put it on the money, Makayani. Why what the money does Katomanyira Sufi, Apana, Dioma Pasadro, Apana, Felposa, Beningo, Maski, Mania, the Rocket has the Gubanatus Kamangona, to see one who was to talk about Panike Potter, or Tauri, Putikuro, American Potter. Ngomato, this no one Panike Pama, but just pick up a Putipama, who was announced degree done, but back to the one, what it now? I say that Ndimo msinazoziva zvikuitika panapa. Aiwa, ichinopedza ichi. Ayo. Uyu ona mazuva ake kugara mumarondero ndamaona amashoka. Ndo talent ratiri kutotsvaga zvamai manje handiti. Because kunze kotoreva mwana unongoona kuti vakawana mukana ndosaka vakati vakazorira. Mudhara achimbondudza ini. Mukanzi mimi mapiwa mukana. Chaizvo. DCA. So zvatiri kufunga kuti mungangoita kana vanhu ava vakakupai mukana handiti muri kuona dhisi rapera muri ku ndingazoziva kulo but ndinogona kupromisa kuti ndogona kuti madi life yangu chilife yangu kuzi zvotoita handiti. Aiwa, big up to yourself. So guys, comment section ndimuchatudza kuti mukomana tomusvitsere pana Oskid sezvo ari kuda kuti aita nditi Oskid wacho naona akapiwa talent chaichairo panapa risina effort yakanyanya. Let's support youth spotlight for this platform yatinoda kuti tipe vechidiki kuti vange vari vanopfuurira mberi patiri kufamba zvakare tichiti say no to what, no to drugs. So the only way yatinogona kuita kuti vange vari kure nemadrugs inyaya yekuva occupy nekuva supporta zvavanenge vachiita sezvavafanira neatre music. Aiwa, Junior Gaza, big up to yourself. Phone number dzako dzinochi kuitira kuti pane umwe munhu anogona kutokuona anogona kutongoti aiwa vanhu angosendi vari kunonoka ini ndakuda kutongomudi mpusha zoti chi. So phone number dzangu dzoti 0714 ngwati 367 ngwati 494. Alright, zokorodza kuti 0714 367 494. Zokuwa kwa papa text kwa WhatsApp nemakosi. Aiwa, makaipa mudhara, big up to yourself. Big up, ndipenda kusira ikepe yenyu mudhara kuti tigareta ini naanguka ini moyo wangu rutongoti ndikusirei ndipenda ngokusira ikepe yenyu mudhara zvamai manje ka zvamai manje mukutochimhanya zvatinodaro. Big up to yourself. What do you think about this young talent? Ndomutora here nombomupinza mustudio timborova podcast naye mukomana zvese ndimuchandiudza kuti toita sei. Can we invite him for a podcast kana kuti zvaramba? But inini hangu ndanakirwa nemangoma. My name is Ango Saint, tiri panapa Spotlight here in Marondera kwatauya kuzomboita scout yetalent, young talent rimo mukati umu. Imwe racho ndandofunga muri kungozviona. For now ndichiti it's much love and God bless you all.